akatenga mota yeparodhi sei akaipa mwanake mukoma rakisa rake kari sei asina kunirekidza kari zvakaoma kari ane mari uyu baba ari kurandani kari baba vake asi moromo kari ane havasine mari uyu asandekesainesiyasa kana mwana wake uyu akamuramisa nemurume ane wake ari mwana mudiki varishamwariya akaramba kumona sadza akaramba akamuridzira tsamba kana murume wake akambatambudzai everyday anakarumba kanatambudzai anekanyopfora sadza osiya mari yese kupera kunatambudzai asi uyu mwana uyu anotengesa ana basa nemari yake kari kuti atenge mota aitengesa hembe kupedzana danetsa nofanirwa kana asina mari opiwa stafu kani ndaedza zvose akandiona feyafeya ndauya kuhope uyu ndakamuramba vekupa asi akashema aana kunidzorera akashema akabana yakatakatora bureni nefa samava sepia vekutaura english oniri english takatora bureni tiregerereiwo kani arwadziwa pasina kuuya patakarova makuva patakasa madombo akaramba kuuya akagadzira gate uyatakure gate takanemushoka kuti afe asi akaramba akanyeba akatakanatita kurwara atitakwasingarwari makana hwari anatambudzai danetsaka